Hello guys, hi guys, Masquerade say guys, Masquerade say happy Sunday to you guys, Masquerade say guys, I hope you are good, I hope you are okay guys, I hope you are okay, I hope you are good. Chingodedza wako guys, fura uchidedza wako, chingodedza wako, chingodedzwa wako, ingodedza wako. Si Kelvin, Mary, Bernadette, Chiedza, Evelyn, Tino, Masi, Mchenda Makadaro, Eru, Shalo, Pem, Ndabambi, Faith Rutendo, Esimili, Tendai Kanda, Audrey Murai, Pamela Tegama, what's that I say time Pamela? Massimo Tombe, Joyce Wata, Tasha Chawaz, Lizzie McCory, Lizzie Masquerade say, how was church today? Brenda Sienge, Joyce Slavangana, can I call you emergency, please, or aid me now? Is everything okay, Joyce? Let me try and aid you. Is everything okay? I'm trying to aid you. I'm trying to aid you. Lisa Mushambi, Ethel Mutambirwa, my legs Masquerade say, I'm trying to aid you. Comment is everything okay, my sister? Nontla, how are you declined? You are declining, Mus. You are declining. I'm trying to aid you. You are declining. I'm trying to aid you. You are declining. Zoe, I love you so much, sister. Love you so much, younger. Ndikuti kueda uri kudecline. I don't know kuti zviri kufamba sei. Send a request iwewe ndikuede. Ndisi kuzoti uri right here kana kuti hausi right. Comment yako yawanyora up. It's like ndezve emergency. Heslio, so fanxumbe guys Masquerade say tatirega timbotaura. Timbotaura musara nhasi. Zvedu takatandara simusi Sunday kudai, so not happy at all. What's going on in it? Why are you not happy this afternoon? What's going on? Okay, SIS MELLY aive nyaya. Inga nhasi mune nyaya dzakawanda. Gotwera Summers uya kuWhatsApp nenyaya yacho Gotwera Summers. Kudzai Daniso. Guys, I said to you, kana uko wakaremerwa une nyaya yako, yes race, une nyaya yako yawinayo, and you feel like you want to share or you want advice or you want help, it's easier kuti muise isai voice note guys. All right, let me try to aid you again. Just put in a voice note WhatsApp number yangu. Isa voice note kana uchida kuti richinjwe zit voice, just tell me kuti SIS MELLY, can you please change them? Uri kudecliner Joyce, you are declining. Kana kuti accept, you are declining Joyce, uri kudecliner. Accept. Thank you, Molin. Accept, don't decline. Accept. Uri kudecliner food. You are declining. Okay, I'm going to give you the number. I go to phone, all right. I'll give you the number. Don't forget kuzati ubaya papi. We're going to pay this number. Go to phone. Phone up a number. Phone up a number. Kudzai, thank you. Kudzi, love you too. Right, idzo nando numbers and pina phone up a number idzo. Night. Francisca Jeli say phone up. All right. She's calling already. Hello. Yes, lady. Is everything okay? No, I'm stressed. Simele ndokumbura muntu vunzire kuna madiaries no. Akana iri munhu anoziva mushonga wecancer, mai vangu vabatwa cancer nezuro. Hanzi stage 4. I can die it even now. Can make a program. Pamungo ndivunzirawo please. Cancer, all right. Kujobek. Stage 4. Hanzi stage 4. Hey, stage 4 ndo inenge ita say up. Thank you nemuna 100 stars. Thank you. Vanga vachinzwa chi kuti muzoenda vazonzi cancer. Vanga vachinzwa chi. Vakaita yellow muviri weshe nemazino everything zvakangotanga kuita yellow, ndobva vaenda kudoctor, kuna private doctor, ndobva vandosvika mascan, saka maziva kuti ndobva vauya nezuro vanzi vaita cancer. Okay, all right. Yeah. Saka muri kuda kuzama kuti ivo vakati chii, madoctors akati hanzi iri muliver, stage 4. Vakati like hapana chimwe chavagona kutaura, vangoti stage vanotaura zvechemotherapy, radiation or anything, havana chavakataura.
izvozvo hanzi zvinoda mari svino chayo manje we can't afford. Ndobva kuti kana pane mushonga or something chingabetsera. Because I don't know hangu about zvema stages, but reading from the comments, vanhu vari kutaura kuti stage 4 ndo final stage, ndo kumapena kwacho. Hanzi stage 4 vanhu vari kunze kwenyika is hard to treat. Musati saka kana painewo pekuti panokwanisa kuwanikwa something chekuti vakwanise kupiwa angave maherbs kana kuti hanzi stage 4 is the end stage. Saka vangu vachifamba vachingodii zvese but vatovepa for stage 4. She's a teacher anga kuenda kumasha zvese everything. Last year hapana kana 2 weeks 2 weeks asada kwana ndopa vangangotanga kuita yellow muviri tikafunga kuti ijaundice. You understand? Ndobva vaenda kuna doctor saka nezuro results akabuda achinzi stage 4. But cancer ini ndoshaya kuti sei pasingaitwi isingapiwo masymptoms ekuti kuti munhu ari kurwara kuti uinde kwa doctor nguva ichiripo kachinjana nongobatwa ive kuma stage waya. Chero murume wangu ini ndo zvaakaita akangotanga achita kunge flu kunge nguva yecorona yaye ndobva atonzi cancer. Thank you for this. Throat cancer anatombotora kana 2 weeks ndobva atoshayika. Murume wako futi? Saka poitwa sei kuva vogara vachimboenda kunoteswa? I think ndo the best boss. Pakashayika murume wangu ndakangoti maybe you understand. Hane munhu aisa macomments anzinewo kwachititike people they ignore symptoms what are the symptoms? Chii symptoms? Vanotomboonekwa bhozi vanga vachitorefine she's a headmaster anga achienda kuchikoro everything. Yeah. Okay, shame. Right, imbotera macomments unogona kungobatsirawo nemishonga yechibhoyi kana kuti kudii. Hanzina uyu anonzi Mary Mvarume uya kuseri. Inonzi kuti comment yakanzi zvondo vanokisiwa naye midway. Stage 4 is final. Ndo zvavanotaura. But chimboenda kuseri kwa Mary Mvuruma tingoona kuti unoita sei nokuti zvinhu zviedzwa. Okay. Zviedzwa. How are you? Right. Pabva paita Matifadza anyora comment kuti sometimes ndinombofunga kuudza munhu nezvenyaya yangu but I feel ashande because I feel kuti I don't deserve happiness. Mati hakuna munhu asinga deserve happiness. Everybody. Maya, move away from there now. What are you doing? Move. Everybody deserves to be happy at some point. Hakuna man anzi uyai kuseri please, right? I think arikuyam comment section so that mukwanise kuti aone antimaona aone ma comments enyu. Munhu wese deserves to be free, guys. Usadzikisirwa kunzi haukodzeri kuita freedom kana kuti kuve happy mukati muupenyu hwako because we all deserve to be happy at some point. Hazvina basa kuti wakamboita sei kana kuti wakamboita chii. You deserve happiness. Hazvina basa kuti wakambobvisa dzimimba kana 10. You deserve happiness. Izvo zvokuti wakabvisa mimba judgment yedu isusu vanhu. Ndisu tave kusara tichitaura izvozvo kuti upi akambobvisa but iwewe you deserve to be happy. And ndoda kutokudza kuti Mwari avatombotarisira kuti as long as pamwenda pana Mwari uchirevesa ukati Mwari ndatouya ndakambokutadzirai ini ndakambobvisa nhumbu dzangu 6 asi Mwari ndauya ndakazviita nekuziva kana nekusaziva. Muri Mwari venyacha Mwari vanoregerera havana basa. Ndosaka muchiona kuti mumajeri cheko munobuda mhondi dzakanzi dzakauraya mhondi dzinonzi dzakarepa vana dzinobuda kwedzaa mafundisi mapasta. Maidzembe Mandlo akataura neni kuseri ataura kuseri akati akaenda kumusha andimaona zvadaro. But now nyaya idzi dzakaita sana neidzi dzekuti panoda help yemari Maidzembe, you understand kana uri mudhairi anofollowa pano you have to understand and know tinoda munhu kuti auye achitaura ega because not much people knows Mandlo. Not many people knows Mandlo. Ndoenjera pane mwoda kurwara nekenza guys akaenda kumusha
like zvinonetsa, like nyaya dzemari dzinonetsa. Ndosaka zhinji ngachiti huya munhu utaure nyaya, uzvimiririre utaure nyaya yako, vanhu vokubatsira. Iko zvinoti ndiuye ini ndakamirira mandlo pano. Panotanga kubuda matheories akasiyana siyana kuti vakuda kudla mari vazodi munhu acharipi. A lot of questions dzinotanga kubuda. Andiwana, a lot of questions dzotanga kubuda maidzembe. Imimi ndofunga muri kugroup reWhatsApp, we can do what we can do is tinomuziva mandlo isusu, we can contribute kugroup ikoko. Handimaona totaura nyaya yekuti ini ndiuye ndichimirira munhu anenge asipo, ndichitsvaga rubatsiro rwemunhu anenge asipo, inondidzokera back masure. Ndofunga mongozvona kuti ini ndiri enemy of the state. I always say that. Ndinoswera ndakunzi vakadla mari vakazodai vakati, guys, you want me kuti ndigare ndichingotaurwa zvinhu zvakawanda wanda zvimwe zvandine ndisingatombozivi zvisina mbovhera zvakaitika, but zvinenge ndichingokwaniswa. Do you want me again kuti ndipinde zvemazviri? What I would advise to you, maidzembe dema muchida cheko chaiko, you don't say this per life. You could come kuseri pa WhatsApp and say, SIS MELLY, muri kuziva nyaya yamandlo. Anditika toita sei ini ndokudzai kuti chidzokerai back kwamuri kukwari mukurwara imomo aite voice note rake tounza pano. That way zvinonyatsoonesa kuti pane munhu ari kurwara. Zvino mukaita kuti SIS MELLY pana pakadai so pano apa pazvikazodai inonetsa maidzembe. You don't know. Zvinonetsa ndikusanangurire kana musingaunderstand. Zvotonetsa ndikusanangurire because ndindoshanda nevanhu, ndindoziva backlash yandosangana nayo, ndindoziva zvinocreatwa pamusoro pangu zvimwe zvokuti ukazvinzwa unopesera wangopererwa. So anomaona nyaya dzehelp muri kuona kuti vanhu vese vari kuita mavoice note avari kubatsirwa. Munhu ari kuita voice note, saka ndiri kuencourage kuti itai mavoice note enyu ndokanda. Vakawanda kuita mavoice note avo pana paguys. Dzimwe nguva vamwe vadzoki nefeedback but vamwe vanoisawo mafeedback. Saka izvi ndine mafeedback akabatsirwa akawanda andakamirira kuti ndikande munyatsonzwa vanobatsirwa. Toziva kuti ari kumusha maidzembe. I know kuti akaenda kumusha ziti kunonzi kumusha kwari, akati ari kumusha kupiko kucholocho kupiko kwari kumusha uko. Anokoyairisa ndikamaidzembe andigare paWhatsApp ndichakupindura, ndinoenda kuchechi asikana ndine personal life yangu. Anditi ndine personal life yangu ndichakupindura. Anditi you can't expect kuti izvozvi waisa ndofanirwa kutopindura. Ndinenge ndiri munhu, kune vangani vaisa messages akazara andisakwanisa kupindura. Ndiri munhu anoendawo kuchechi. Andika ndiri munhu anoitawo zvimwe zvinhu. Ndiri munhu anotorawo nemabhuku ari pamberi pangu apa ndiri kutoverenga. Handingangogari ndiri paWhatsApp asikana. Bear with me. Bear with me. Anditika the same applies nevanhu vanouya vedweka iye asina nyaya ndafambira sichirega izvo zvatanga kumusha zvatotanga chega ndingoadressawo pano vedwe ndikaisa posti. Anditika zvinhu zvinenge zviripo posti muverenge musingamhanyi asikana. Posti musaverenge muchimhanya. Handimaona muverenge musingamhanyi mbijana take your time to read the post mozouya. Ndakapinda busy nenyaya yemunhu wekuti pakanzi pari kudiwa munhu ari muno muUK. Ndofunga ndakaita 200 people chaivo vane mamwe asenda vhura mameseji toda basa. Ndakatanga ndichapindura ndichati muri kuUK here ndichapinda kusvika ndanoona tizvo ndaneta. Ndakati ndinoti kumeseja futi ndikwamameze vanhu vanoenda kumeseja uchiti SIS MELLY kumeseja kwenyuku zvatoipa same muri kungobvunza basa mese. Verengai musingamhanyi guys, basa riri kudiwa munhu ari muUK. Though tichiziva hedu kuti pabasa papaka it was exploitation. Ini handikwanisa kuti kune munhu handikwanisa kupostira nyaya yako because dokubatira munhu. Ini ndinongoya nenyaya ndokanda. Imi comment section ndo basa renyu rokuonesa munhu anenge aisa chinhu kuti zvauri kuita it's wrong. You can't pay somebody £500 per month ari muUK kudhara. Noti kana ari muUK kudhara it's obvious anowana mabasa akawanda. Anogona mapiece job pamwedzi akatowana 1000 pane kumupa 500 iyoyo. Saka ini kuti ndimuti handikwanisi kuposta izvi handikwanisi noti ndiri munhu wevanhu guys. Saka ini ndinongotora ndouya ndokanda indotemba kuti comment section indora chokwadika indobva ndatongomira zvangu uku ndoku I watch you doing the job muchiudza munhu chokwadi ndo zvandinoita. Saka mukana ndakandawo pamusana pembusa kuti makandire madi handikwanisi kuti waya nenyaya yako iwewe handi ndorega ndoramba kuti handikwanisi kukanda nyaya iyi zvotoita kunge inini ndatovharidzira munhu handiona. Saka indokanda handi teamwork nechizototi team diaries who finish the sports sezvamakangoita papost iyoya. Handimaona makangodza munhu chokwadi kuti kunobva nachandira mahours ko zvaka zvokuti nopa munhu 500 zviri kubva kupi. Handisiri ini ndakataura hangafamba achiti SIS MELLY vakandivharira zvakati wakaudzwa chi nevanhu. 2 guys, inini ndiri munhu wevanhu. Ini ndiri shamwari yenyu mese, ndiri mai venyu mese, ndiri sisi venyu mese. Ini ndinotaura nemi mese handimazviona. Handina restriction but
Admin team haisi shamwari yenyu. Admin team guys hadzisi shamwari dzenyu. Dati mupabati ipapo. Leadership yediaries hadzisi shamwari dzenyu. Saka mukainda muchiti muri kuenda kunotamba navo mukarafugwako. Ndimi munenge maindako guys. Ava vana hadzisi shamwari dzenyu. Shamwari yenyu ndini. Munhu wenyu ndini. Mukaenda kumuchita zvimajokes zvisingaiti munogodobogwa nerafu. Modzoka moti vane mazirafu asingaiti because havasirivo vamunotamba navo. Wamunotamba naye ndini wamunofanira kujairira muchiudza izvozvo. Admin team inokudambura ine rafu. Mozoti vane rafu isingaiti nokuti zvinenge zvisinei nediaries. Unless zviri zvokuti zviri kuindira nediaries wobvunza worafugwa iyo tinogona kuipindura kuti aiwa koma ndaira munhu sei. But zvemucomment section woenda uchiti kwai admin team unosvika unodambugwa nerafu. Senge mukoma Gordon ndigari ndatokupa yangu ndakudzai vasikana ndigari ndakudzai pano mukoma Gordon naRu. Mukoma Gordon naRu naCheri. Mukainda muchiti mukuda kunodaidai musinga kujairana munozoko makasvita BP. Nokuti muchadambugwa nemashoko havasi shamwari dzenyu. Havasi rivo leadership inogaita inini inogaita isusu pazvinhu zvatinenge tichida. Inini munhu wenyu ndini wamunotamba naye muchituka. Ndini wamunogona kutuka yes ndotosekerera mungana mapedza kundituka. Hanomaona kana kundituka mangwana ndodzoka fundi hello toseka. Ava havasa. Saka to avoid zvinhu zvokuti muzotukwa kana kuti muzodavigwa rafu dzamene muchituka vanodavira rafu. Pana umwe mai vakanyora kuseri kumessenger. Chenda nditaure izvi guys. Pana mai vakanyora kumessenger vakati ndingane rafu zvisingaiti. Ndingane rafu zvokuti ndemona zvokuita. Ndakabva ndongopindura naye mama manga mati chii nokuti uyu munhu haisi shamwari yenyu kawa mafembero. Mafambira ini zvokuna uyu mamodei. Uyu mamodei uku munodambugwa nerafu. Tamba ineni. Vanimona. Saka ndinchida kuti ndidi asakazozviwisa ndavaudza ngati kwemba muendepi. Ishamwari yenyu mamuchi ndanangoti ndikati hamutambi naye hamubuzivi. Musajoke nemunhu wamusingazivi. Munojoka neni wamunoziva. Ingori leadership. Ende leadership ndatovabvunza vanoti hatidi kujairigwa isu nemadiaries because madiaries tikavajairira saka tinozoita leadership yacho sei. Isusu we are leadership. We are not SIS MELLY. Saka for us leadership hatisikira kuti tofanira kuita but we have to be strict at some point kuti vasangoramba chitijairira because vakatijairira mangwana vakanganisa totadza kuvatsiura. And I got their point. Ankunzwa ndakatobata point yavo yavaitaura kuti no isusu tiri leadership. Zvino tangodai tinozovatsiurana sei mangwana paitika something chiri wrong. Tinomuudza sesi takajairana kudaro. Saka tisati kujairigwa tiri leadership. Hatisi SIS MELLY. Saka ndangoti ndidarike nepo asi anyway guys. Haisiriyo nyaya ndauya nayo. Ini nyaya ndauya nayo inofadza. Nyaya ndauya nayo ndeyekuti tingotaura nhasi. Uyo muningi wangu atonyora matafu dzanzi anodeserve happiness. Rega nditanga newe nchiti munhu wese ari pano unodeserve happiness. Ani muri kuona. Kune vanhu vari pano vari panapa pagroup page panapa. Antika izvozvi as we are talking vakatsemuka mwoyo nepakati. Guys, kune vanhu vakatsemuka mwoyo nepakati. Munhu akafanana namatifadza ataura kuti handichazivi kuti paupenyu hwangu my wife follows you a lot. Kudzai Damiso ndakamutadzira cheated and abused her physically. I regret ndoda andiregerero please since I've replied. Oh wow. Munoona ndosandongodira page rino iri. Unoya wakaronga zvimwe mwari anoya kukuitira zvimwe. Now this is a genuine apology. My sister Kudzai, I don't know if you are watching. Can you please hit my inbox, my WhatsApp? Kudzai Damiso. If you are there, please hit my WhatsApp. Your husband auya publicly azvigone kune varume vaviri kana vatatu. Even vakadzi chaivo hatizvigoni. Vakashoma nozvigona. Sorry. Murume munhu inoedza kubuda. Inoedza kubuda kuadhimita chinhu chatakaita kuti yes ndakazviita I'm wrong. I was wrong. Zvinonetsa kuti zvibude pamuromo womunhu. But your husband auya pajeki. I don't know the full story. And handisi kumumiririra. But the way yashandisa so far pavanhu 500 almost 500 people vari pano, it shows me kuti ari remorse in whatever that he has done. He's very remorseful and auya pajekerere kuzokumbira regerero. So Kudzai ndikutora zita panyogwa nemurume wako Damiso, please yanzi unondifollowa sterek meaning uri mwana wangu antika kana munin'ina wangu ndokumbira kuti uye kuWhatsApp antika handisi kupindura nyaya dzenyu, handizivi nyaya dzenyu, handidi kupindura nyaya dzenyu, handidi kudziziva unless you want to tell me. Ndongoda kuti uye
tionesane kuti chinonzi apology chi and chakanakira regerero chi, and we talk to your husband again. My brother, if you allow me to talk to you, tega zvakare pasina mudzimai wako, tozotaura zvakare pane mudzimai wako, uzive the implications of cheating on your wife, uzive the implications of abusing your wife. Mukadzi mazuva haabuswi. You don't get to abuse your wife, my brother. Kana uchida kurova mukadzi wako, unomurovera mubedroom nezviya zviya. Atinoziva, unomurova nezviya zviya mubedroom. Haumurovi nemaoko, haumukavi bhutsu. Ane gumbo rake rinomurova mukadzi, ndogumbo raunoshandisa. Gone are the days ekuti uchasora uchiabhusa mukadzi. Vakadzi, vamwe vakadzi vamunovhairira varume mudzimba umu igold. Kune vamwe vakadzi gold vamunovhairira mudzimba wokuti when you look back tinozokureleasa kuti chiendai kwacho kwamuri funga kuti kune mafaro, you go there, munozodzoka kumba makuona kuti hakuna mukadzi wangu andaitovhairira hapana ndiye chaiye. All those glitters are not gold. All those glitters are not gold. But anyway, it's a story for another day. As abusive men don't judge. I'm not here to judge. I am not God. I'm not going to judge the fact that murume uyu abuser chaiye. We all know kuti aiuya aiende pajekerere taura ndakatadza. Murume uyu auya pajekerere. Auya kuzobvumba dambudziko rake. Abusers, they will never admit kuti ndiri wrong. Vanotsvaga fault something chekuti akupinire iwewe even uri right. Unopesera wave kunzi ndione mhosva, ugota zviblame kuti ndine mhosva, iwe usina mhosva, iye ari ane mhosva. But my brother uya pana pakazvibudira pachena nyaya dzake ega dzatisingasivi. Hatina kuti the good husband tangotaura kuti auya kuzozvibudira pachena achishowa remorse yezvaakaita. We don't know the story, we don't have the full story, but the fact yekuti atouya pano akati ndakakutadzirai lot mukadzi wangu, I abused you, ndakakuchitira. First step kubvuma zvawakatadza. Saka vana jaji kuti imbomirai, iyi nyaya yevanhu 2 anditika haine inesi, vangonyorawo because vari kutsvagawo rubatsiro panyaya yemudzimai wavo kuti aone message yavo. Vari kutsvaga kuti aone message yavo. Paupenyu chandobhilivha hakuna munhu asingachinji. Kana munhu akauraya munhu achikwanisa kuchinja, munhu wese anokwanisa kuchinja inguva inenge isati yakwana. Kana Mwari akakushanyira unochinja mudikani, unochinja. Right. Saka nyaya yangu ikadzokere kunyaya. Nyaya yangu inogoramba twista rimoziya zvepadhiaries. Right. Saka nyaya yandauya nayo ndeyekuti inini kune avo vanhu vari kufamba vakatakura matombo mukati memwoyo wavo. Dombo ririmo moyo rakatakurwa zvokuti munhu hagoni kuriburitsa kuti ati ndikuriburitsa kudai so. Hagoni kuriburitsa. Akaremerwa, ari kufamba akaremerwa achienda. Anomaona, ari kufamba akaremerwa achienda achifunga kuti inini handideserve happiness. Inini handigoni kunotaura nyaya yangu pane mwana uta kuna anondinzwa. Inini nditori munhu akangozvarwa munyama. Kune vanhu vanotozviti ndine munyama. Inini ndingoriwe munyama. Pese pandinofamba munyama unongonditeverera. Hona iwe papa tabuda tese takabereka mabhegi. Tikunotengesa iri rainy season, tikuenda kutengesa maumbrella tese. Anti ini ndotori nemahombe kudarika uyu madika andinawo. Asi kunodedzwa nemadika achinzi uya apera. Ini kana 1 ratengwa kuita ndakazora tsvina. Kuita ndakazora tsvina. Kuremerwa zvinofamba, munhu anofamba akaremerwa akatakura zvinhu zvakadaro asingasi kuti ndikuenda here kana ndikudzoka. Anomaona, toda kuti timboonesana one chimwe chinhu panapa guys. Nhasi isande tikasapota tichionesana futi hapana chatinenge tichiita. Tikangofarira dzimwe nyaya tichisiya futi dzimwe nyaya hapana zvatinenge tichiita. I believe kuti life is a journey, and in this journey yelife hakuna munhu anoziva zvese. In this journey yelife tinodzidzisana tichienda tichifamba takadaro, patinokanganisa tichikorektana tichienda takadaro. Handitika ndodambokudzosirai kumashure mbichana guys. Mukarangarira panguva iya yemurume akanga achimbonzi Jona. Handitika Jona pakanzi naMwari, unoona tichi Nineveh ishi ndaiona kuti yasimuka iri kuchema, guta reNineveh riri kuchema zvokuti nekuda kwokuti presence yaMwari haisipo pauvapo hwavo. Ukuru hwaMwari hausipo mukati mavo. Saka ukuru hwaMwari wakabva pavari pavanhu ava. Saka nyika yasvika pakuremerwa, nyika yasvika pakuti vanhu vakuchema. Ndoda kuti iwewe Jona usimuke uende kuNineveh ikoko, uende kunotaura soko raMwari. Handika uonese vanhu uvapo hwaMwari hudzoke, zvinhu zvavo zvikwanise kufamba zvakanaka. Murume anonzi Jona uyo achinge atumwa naMwari kunzi enda kuNineveh unotaura soko, zvaakaita kuti ndizive kuti akanga ane mhosva ko here.
Kandiziva kuti akanga ambodiwa ikoko kuti angaite ipapa handizivi. Asi chandinoziva murume uyu akapinda mubhoti. Pane kuti riinde kuNinevha kwaatumwa uko. Iye akabva apinda mubhoti rainda kune imwe nzvimbo yainzi Tashishi. Apinda mubhoti muya akatanga kuenda mubhoti reTashishi arimo. Asi ari mubhoti pane zvakaitika, guys. Kwakauya dutu guru remhepo rakauya rikatanga kusheka bhoti akanga ari zvisati zvamboitika. Akawanda mukati imomo. Kusvika pakuti varidzi vebhoti vanga varimo vakabvunza kuti naimi, asi tatakura overload yezvinhu here, sei bhoti redu riri kusinga? Vakatanga kana bhoti richisinga, guys, rakatakura zvinhu zvakawanda. Even zvakafanana nendege kana ikanzi ndosaka vachisa zvinhu vachiti mabhegi anoweyiwa. Kana rikatakura zvinhu zvakawandisa ndege haigoni kufamba zvakanaka, haibalansi. Saka ikatanga kuita maproblems mudenga makatakura zvinhu zvakawanda. Vanoshanda mundege vatanga kutovhura vachibvisa mabhegi ane zvinhu zvenyu zvakakosha vachirasa panze kuti ndege iite stable. Vanotobvisa mabhegi anenge ane majewelries enyu anodhura, malaptop enyu anodhura, zvii zvinodhura, vachikanda nepawindo panze kuti ndege iite stable, ibalance. Saka vanhu vakanga vari muchikepe, varidzi vechikepe chonyura vakati, but chikepe ichi tinofamba nacho everyday, hamuna mabhegi amboiswa, hamuna chii, kuti maneti atinobatisa hove ndiwo ari kuita kuti chikepe chinyure. Hatisi kuziva, regai titore maneti tikande panze. Vanhu vese vakatanga kuti bishira imozoti kana ponyura, guys, chinhu inenge yabatai. Vanhu vakatanga kutakura mazineti aya anoredzisa hove, guys, maneti anorema zvekudaro. Ava mai vane nyaya yavo. Yes. Mama, ndiri palive, ndokumbura kuti ndikapedza kutaura ndikutaura ndobva ndatokufonerai mubva mataura nyaya yacho. Ora ishara. Okay. Animaona. Vakatanga kukanda maneti panze, vachikanda maneti panze. But still, mundege muchikepe makapesera mangosara muine vanhu chete. Hanimaona, musisina maneti anga arimo. Vakazvibvunza kuti kochi chiri kuitika. Saka mukuti rega timboenda pasi. Tinotarisa kuti hakuna here chimwe chiripo chiri kuremera chikepe. Vakapinda pasi. Hanzi hativhure mandege, but I get you. Iwo, as long as you are getting what I am saying, kuti mabhegi munorasa, moti munorasa nepai. Hamene zvamunoita. Ndakamboona firimu randakamboona Josephine, vanhu vachi mabhegi chaivo kwakavhurwa samwe, mabhegi achikandwa panze. Mufirimu randakaona iyi, firimu chaire, ndakaona vachivhura kudai hameno pai, mabhegi achibudiswa, ndege yaramba kuita stable. Ndosaka ndapamufananidzo ndakamboona mufirimu iroro, guys, ndofunga firimu iri munodoriziva wakamboriwonawo. Muchiita fight ndege zvichinzi mabhegi asi kuzvinhu ndege yaremego, right? But point yangu still muri kuinzwisisa nokuti kwa mawindo emundege haavhurwi. Asi ndofunga rashanda mundege imi mune way yekuti mundosaka iko zvino muchizo maybe muchizo weya maybe kudhara zvanga zvisingaweyiwi, I don't know, right? Saka vanzi vari mukati mechitima meme vachifamba kudaro vakanopinda pasi vachida kucheka kuti mune zvimwe zvinhu zvirimo here zvakuita kuti ndege isa balance, chikepe chisa balance. Vakanowana pasi pakavata munhu. Vakati nhaiwe murume, wakavata panguva ino, vamwe tiri kutambura, takuda kufa uku, chikepe chiri kunyura, iwo wakavata. Asi zviri kufamba sei? Guilty as charged, abatwa. Jona anga akawanda muchicompartment chake ega. Akati, varume, hamungafiri mhosva dzangu. Ndini ndiri kukonzesa chikepe ichi kuti chinyure. Mufunge ndatiza instruction yaMwari. Ndanga ndisingafaniri kuti ndikwire chikepe chinoenda kuTashishi. Ndanga ndirifanira kuenda kuNinevha. Asi ndapinda muchikepe cheTashishi kuti nditize zvandakatumwa. Saka chikepe chakunyura. NdiMwari vari kuzviita izvi. Akatokumbira chindokumbira kuti muchindikanda henyu mumvura. Nokuti ndikaramba ndiri muno mese munonyura muchafira zvamusingazivi. Chindikandai mumvura ndidyiwe zvangu nehove. Imi chikepe chenyu chiite stable. As much as vanga vasingadi kumukanda mumvura, they had no choice. Kuti pane kuti vasevhe vanhu vese vanga varimo vaifanirwa kuti vakande munhu one. Vakatora Jona vakamukanda mumvura. Inenge iri God's plan kai. Ndoda kuti munyatsoteerera kwandiri kuenda nenyaya. Handimaona. It was God's plan, right? Azvipira ndikandei mumvura. Vamukanda mumvura. Mwari vanga vane chinangwa chavo, vanga vakatumira hove yavo. Shaki inomedza munhu, guys, hairutsi munhu. Ikakumedza unofanirwa kurutsiwa wakafa kana kugayiwa mukati imomo. Handimaona. Vakamukanda mumvura. Chikepe chakabva chamira stable chaiko. Meaning to say kuti mhepo yose yanga yakatakurwa yaita kuti chikepe chide kunyura yanga yakatakurwa naJona. Handimaona. The moment yakamukanda mumvura, chikepe chakabva chave stable. Asi pakaita
shaki yakabva yauya ikabva yamedza Jona. Yamedza Jona shaki yakafamba naJona ikaenda naye. Handika kwaanga achitiza kwaakanga atumwa kunzi enda akuenda kune imwe direction, yakamumedza shaki ikarova U10 ikadzokera naye kwanga achitiza achibva ikasvika iko ikanomurutsira ikoko. Jona achirutswa ari mupenyu, haana kurutswa akafa, akarutswa ari mupenyu. Achirutswa ari mupenyu, Jona akabuda akatarisa kudai, so kondiripi, where am I right now? Awanika kondiri kuNinevha, indakwira chikepe changa chinda kunorth, kondadzoka kusouth sei. Mwari vatumira simba raMwari zvarinoita. Paya pandoda tisvike pamudzi wenyaya. Hanimaona akakwira chindikutiza zvataurwa. Akati ndikuenda ndakadai. Mwari vakatumira hove ikamumedza. Ikanomurutsira kwavakamutumira ikoko kuti aende. Ndoko wakaenda kunomurutsira. Antika right. Takwenda panyaya yedu yanhasi. Mupenyu wedu wanhasi. Vamwe vedu takaremerwa. Zvandataura kuti kune vanhu vakaremerwa. Kune vanhu vafamba vakatakura matombo. Kune vanhu vafamba vakatakura mhepo dzanga dzakatakurwa naJona panguva iyoyo. Kune vanhu vari kukwira mabhazi vakatakura kurema kwanga kwakatakurwa naJona pakapinda muchikepe. Kune vanhu vari kufamba vakatakura kuchema kwanga kwakatakurwa naJona achichema kuti handiende uku ndoenda uku achita zvemusoro wake kwakanga asina kutumwa nekuda kwezvinhu zvekuti sometimes we don't listen kune zvinhu zvinenge zvichitaurwa. Do you know some situations that tinofesa ngati mupenyu wedu nhasi? Situations dzekuti tikuzviparira tega. Takazviparira tega, takazviisa tega mumasituations iwayo atiri. Kune vanhu vekuti right now paupenyu, and this is a fact, ungadei izvozvi wave nemotikari pamuri munhurume namunhukadzi, zvikuru sei kuvarume, ungadei wave nemotikari yako yaunodai wakanga uchichipa, ndoziva ndikakura so ndoda kutenga mota yakati, unoziva mota iyi ndongoida so, unoziva mota yacho ndikazonzi ndoda kutenga mota yaya, but hauna motikari nechinangwa chekuti Mwari vakuzoti vakakupa mota iyoyo uchanetsa mwana wevanhu wakaroora kugara naye, nekuti mota iyi haichazenge iri yezvakanga uchifunga usati wave nayo kuti ndikatenga mota iyi ndoda kudai nayo, ndoda kuita business nayo, ndoda kuti ite mota yemhuri yangu, inezenge yave motikari yevamwe vakadzi. Saka in the process Mwari vachakunyima motikari iyoyo kuavoida kuti mumba menyu muve nepisi, nokuti vakakupa motikari iyoyo haisisiri yemhuri zvawaiti motikari iyi inokwana nini mhuri yangu, inenge yave yedzimhuri. Usitanga kunokwidza dzimwe dzimhuri dzakasiyana siyana dzauchauya nadzo uchipinza mumotikari iya. So pachaita kuti mumwe munhu acheme, so Mwari vobva vangoti rega tingomira takadaro, motikari handichakupi. Tine mablessings akawanda kati mupenyu hwedu atakavhara. We have locked so many blessings kati mupenyu hwedu nekuda kwezvimwe zvinhu zvatakaita kana zvatakabata, and hatina kudzoka pana Mwari tikati Mwari munoziva paya, hatina kukunda kukanganisirai Mwari, forgive me. Yes, tikuenderera mberi neupenyu, but kumasure pane patakabva tisina kugadzirisa. Sometimes it does not need money kuti ugadzise zvimwe zvinhu. Sometimes hazvitombodi zvinhu zvombembe kuti ugadzise zvimwe zvinhu. Probably most of the things zvinoda kugadziswa kumasurika zvinongoita just a word sorry. Just a word sorry. Zvaitwa naBhutara. Sorry chete. Wato unlock that door rakavharwa. Madoors anovharwa guys. Nekuda kwezvinhu zvatisingafungire, zvinhu zvatisingazivi kuti tikutokanganisa. Munoziva chinhu chinonzi kutadza, unogona kutadza uchiziva kuti panapa committing a sin. Kana kutadza usingazivi kuti ndikutadza, uzongoti papa uzonzwa kuti saka ndakandotadza ipo paya, because kutadza kuri pakawanda. Asi chandinodira Mwari uyu ndichepa paya anotaura kuti uyai mese makaneta makaremerwa, ndichakupai sororo. Kunyange zvinhu zvako zvakatsvuka semucheka mutsvuku, ndichazvichenza semasai echando. Ndo Mwari panenge akupinda apa. Zvichireva kuti maita kusvika papo indataurwa nemwana uya. Zvichireva kuti paupenyu everybody deserves happiness. Everybody deserves more chances and many chances. Who are you to judge somebody else? Who are you to keep talking bad about somebody else? Only God can judge us. So everybody deserves to be happy. Right now you go back pamberi paMwari kuti Mwari ndauya ndakakanganisira ndakadai, nokuti ndivo vataura kuti uyai mose. Ukazoona wasvika paextend yekuti inini handideserve kuva happy, kureva kuti wagive up. You have given up on life. You have given up on happiness. Kuti ine hangu handideserve kuita happiness. Watraya pakawanda, uri kuona senge usingabvumiri kufara. Asi vari kuti chi uyai mose. Hapana kunzi uyai vatsvuku. Hapana kunzi uyai vane mari dzavo. Hapana kunzi uyai vane motikari dzavo kana kuti vane life yepamusoro. Uyai mose gumba marara. Uyai mose makaremerwa. Ndichakupai sororo zvikuincluda iwewe neni.
paarea yauri kuziva kuti ndakaremerwa. In life, we've got different areas dzatakaremerwa, guys. Kune vakaremerwa nemamarriage problems emumba ekwavakaroorwa. Kune vakaremerwa nezvinhu zvekumba kwavanobarwa zviri kuvashaisa happiness. Kune vakaremerwa zvekuti nevaninyina nemadzikoma havasi kuonana. Guys, kana usina pisika chero uriwo uri raitika unofamba uchingovewa ukatakura kurema nekuti hapana pisi. Kune vakaremerwa neurwere kuti anenge achingoti nai Mwari, saka ndichaporawo rini? Paita kesi yamanzwa pano, pane vanhu vari kurwara. Kune afana kati mai vangu vabatwa kenza stage 4. Pana madhu ari kurwara ari kumusha akabatwa futi kenza antimaona. Kune vakaremerwa. Kuremerwa kwedu kwakasiyana siyana, guys. Kwakasiyana siyana. Thank you for 1000 your work, honey. Thank you for 1000 stars, guys. Ndokumbira mundisiro my love never likes for Queen. Can you please put my love never likes for the Queen vaisa 1000 stars? Thank you. Upenyu hwatiri kufamba nahwo mazuva ano, guys, tiri kungofamba, vazhinji vedu vari kungofamba asi vakaremerwa. Kunoita kunge uchapinda kumberi kwemotikari usingaione, uri mukati mekufunga zvakadzika dzika kuti saka ndichabuda sei pasocial handiri, saka Mwari ndichayambuka here, pandiri panobudika here. Kunoita kunge uchapinda mukati memotikari kakurova kadarika, pfungwa dzako dzakadhanganyika. Uchifamba hausi kunzwisisa kuti vamwe venyu muri kurarama nenyasha. Kuenda kwamaenda kubasa nekudzoka hautozvizivi kuti uri kufamba sei, unenge uchingoenda. But nekuda kuti Mwari ndiMwari vane chinangwa neupenyu hwako, zvopaunofamba kunge uchitatsaona nenyaya yekuti hausi kuconcentrata, vanongokunzvengesa kudai, vanenge vachikunzvengesa kudai, vachikunzvengesa kudai. Hautozivi kuti kurarama sei, because kurarama sei zombi. Zvinhu zvakaoma mukati meupenyu hwako zvokuti hauchazivi kwekuenda kuti kuenda kupi. Hakuna munhu asinga deserve happiness, guys. Munhu wese deserves to be happy. Munhu wese deserves to be happy. Zviri kwatiri isusu sevanhu venyama, tisu vanhu tinoita basa rekujaja nekuudza kuti Priscilla uyu haabvumidzwi kuita happiness nokuti raimbori hure kaizvi. Yes, Priscilla rakanga riri hure, but achiri hure here? Who are you to tell Priscilla kuti ranga riri hure? Priscilla naMwari wake unoziva here contract yavanayo yavakaitirana? Do you know if Priscilla akaenda pamberi paMwari akanochema kuti Mwari, pese pandakanga ndichihura Mwari ndakanga ndichitadza nenyaya yekuti zvakati Mwari ndozati hamuchidi chihure, Mwari ndiregererei, agasa upenyu hwake. Zvinosara kwatiri suku vanhu. Ninge haakodzeri kuti atiparidzire muchechi nekuti akamboenda kujera kauraya munhu. Who are you to judge? Kana Mwari vamupa zodzo. Guys, pane munhu ainzi Sauro mumazuva akare iwayo. Sauro achifamba akanga achizikama kuti anga ari munhu ari ruthless, the most evil person panguva iyoyo. Aifamba achiti akangodzwa chinhu chinotaura shoko raMwari aibhemba musoro nebhemba anga asingamiri. Asi nyasha dzaMwari dzakati dzamusvikira one day, Mwari vakamupenyera akapfugama akati ndianiko ari kundipenyera mberi kwangu? Mwari vakataura nenzwi ravo vakati, Sauro, Sauro, ko unonditambudzireiko? Uri kunditambudzireiko Sauro? Vazhinji vedu Mwari akapenyera mukati meupenyu hwenyu nehwangu. Mwari akauya akati, ko uri kunditambudzireiko naiwe murandakadzi? Uri kunditambudzireiko naiwe Eve? Uri kunditambudzireiko naiwe Abhi? Kana Mwari vachinge vataura, pavanosvika Mwari havasiye wakadaro. Pavanenge vasvika panzvimbo vanosiya washanduka. Hakuna munhu akambosvikirwa naMwari akasiyiwa akadaro. Kana aripo ndambomuona. Kana aripo akambosvikirwa naMwari kuti nhasi ndasvika, vakabva Mwari vasina chavasiya vasandira mukati meupenyu hwemunhu iyeye. Handiziviwo kuti unenge wakaita sei. Pachandoziva paunosvanyigwa pese, Mwari, God makes sure kuti he changes your life. Vanosandura chimwe chinhu chindosanduka pakati paupenyu hwako. Akazoti asanduka ipapo Mwari vakati, ndakuchikuchinja zita nekuti wachema pamberi poso hwangu, ukataridza rimosi, ukachema ukakumbira regerero. Kubva nhasi hausisiri Sauro, nokuti Sauro raizikamwa riri connected, izita raizikamwa riri connected kuzvinhu zvakaipa, kwave kunzi Paul. Kubva nhasi ndakupa zita rinoenderana nezvawave. Guys, Satani aripo kutiedza, Satani aripo kurwa newe, varoi varipo kuedza, varoi varipo kurwa newe. Kana une chimwe chinhu chinobatika chiri pauri, kana une zodzo riri mauri ratisingaoni isusu vanhu nenyama nemaziso, rinozikamwa naMwari wako ega, shame, uri pataiti. Nokuti uri target yaSatani. Uri target yaSatani, left, right and center. Ndiwe unenge uri pacenter. Ndiwe unenge uchitogwa nezvako. Ndiwe unenge uri threat. Ndiwe unenge uri uchiamene kuti ndingati chii, but ndiwe unogara wakananavigwa. Pausina kuita zvawaita, zvausina kuita, unowanga uripo chete, because it's not the people, it's the devil trying to bring confusion in people kuti uve muipi. Nokuti there is something chakanaka chikuitika mauri.
I hope I'm talking to somebody else now. Uripo kufamily kwenyu, you have never done anything wrong to anyone. Hauna asi ukataura chinhu, everybody turns against you. Family yese is turned their backs against you because you are a threat to them. You have something that is in you, chiri powerful. So the devil is now using my siblings and stuff like that. Kuti that distant, that destroy. Kuti chinu seed that is in you. Because the moment it grows and it shoots, pane life dzinoshanduka. Pane change wombe inowani kwaichitika mukati mevanhu vakawanda. Saka the devil tries to oppress you. Kuti ugare wakatsikirira chawakaiswa icho chigare chakatsikirwa chisaonekwe. So anotsikirira sei nekunza confusion. Anobuda zvakawanda. Anosumuka kupanduka kwemarudzi. Kwanzi nemazuva ekupedzisira, thank you for 50 stars. Hanzi marudzi achapandukirana. Kuchave makamboona family chipandukirana guys. Zvokuti you tend to wonder kuti zviri kufamba sei. Vanopanduka zvokuti unofunga kuti unopisa zvoti ndo ichiri nyaya iya here kana kuti pave nechimwe chinhu chiripo. Vanhu vapanduka. It's not them. It's the devil bringing confusion. Kuti zviite mutsindo. Zvikaita mutsindo uchatadza kana kutaura. Because the target is you. The target is you. You have something that has been placed inside of you, namwari. That thing chinofanga kuti chizobuda, chibatsire vakawanda chionekere, but it will never, because the hondo dzichasimuka kurudyi, dzigosimuka kuruboshwe, ugosheka kutizira. Woti umanye wakadai, hondo dzakakumirira. Uti umanye wakadai, vakakumirira masoja nepfuti dzavo, woshaya kuti woti rega ndingomira pano. Ndo zvinoitika mukati mematukurira manhasi. Paipa unoti deserve kufara. I don't deserve to be loved. I don't deserve to be loved. Hakuna chinhu chinonzi I don't deserve to be loved. Mwari havenge munhu guys. Do not muzoti God is not a respecter of men. At the same time, God does not hate anybody. You are here for a reason. Imi munofunga chenge chakaomera Mwari chi guys kana asingakudi, asingakufariri. Kuti angokubvisa nhasi. Unongoenda unorara ubva watodza kumuka. Anongotora mweya wake. There's nothing too hard for God. Anongotora mweya wakakarara. The fact yekuti you are alive, you are there. Uri kufamba. It means kuti mwana nechinangwa neupenyu hwako. Mwari vanokuda, you are there for a purpose. Now, what is your purpose? This is $1 million question. You are here today. Vamwe venyu you tried, you attempted suicide so many times. Makatry kunwa zvakawanda, makatry kuzviuraya, vamwe venyu makatry kumwa overdose mapirisi. But wakamuka. Ukazvibvunza kuti ndamuka sei ndatora mapirisi 200. Ndamwa mapirisi 20 ndamuka sei mapirisi anouraya. Because God asati Mwari asati vapedza newe. God still has plans nelife yako iwe. Right now, it might not make sense to you because uri panguva yakaoma. Right now, it might not make sense to you because uri mussituation. Right now, it might not make sense to you because uri kudonhedza musodzi, uri kubata pilo yakanyorova. But pamberi apo, it will all make sense. Kana Mwari vakuzvitaura. Wait upon God's time. Mirira nguva yaMwari. Mirira nguva yaMwari. Zvichakumekera sense nerimwe remazuva. Chazvinoita manje Mwari zvavanoita manje. Havashandi mushando watoda kuti isusu ivo vaite. Mushando watinenge chiti Mwari dai vanga vadai nhasi chaiye. God does not work like that. Mwari vane mushandiro wavo wavanoita. Munoziva kuti vazhinji venyu guys, zvimwe zvinhu zvamuri kurarama nhasi makazvitaura 10 years ago. Matokangamwa kuti makazvitaura. But zvamakuzvirarama nhasi zvakazouya matokangamwa. Ndikunyepa here. Thank you Savannah ne100 stars. Vazhinji venyu right now mota dzamakambochema kuti kumasoro uku ndikadriva formatic. So you are driving formatic naso wakazvitaura, you prophesize that une 11 years uri mukomana uchiti kudriva mota dzemawaya, uchiti ukuona mota inofamba nababa ningi aiti kakura mota yendoida. Today you are driving that car. Wakatokanganwa because Mwari vane mushandiro wavo. Kune umwe achara kuti ini ndikakura nyika ndinongoenda nogara kuEngland chete hakuna. You are here today. The word has come to pass. Wakazvitaura kudhara uri form 1 uchiona veko next door vauya vachinzwa kubva kuUK panguva iyoyo yainzi London, vachibva kuLondon handitika vachiburuka ukanzvida kuenda unoigara nyika iyi urimo wakataura nemuromo wako. You are in the country today. Wakatokanganwa. God just had a way yekuti vakuitire kuti ukadai wazongona wave munyika yeEngland. Hauchazivi kuti wakambotaura nezvazvo because Mwari vanoansa nenguva yavo. You prayed uchitaura semashoko nje usingazivi, and that was a wish, that was a prayer. You didn't know kuti it was going to pass. You are in the country today. Hakusi kugona kwako kana kungwara kwako. It's not your education.
It's not kuti nokuti wakanaka nzvori mutsvuku nyasha dzaMwari kana dzakuburukira kana Mwari patinotaura payaka vanonzwa. It's just that he doesn't act upon the time yatenga chida kuti vati act isusu vane nguva yavo. God is timing, hakuna munhu anoichinja. Ndakudza ngati Mwari is not a respecter of men. Mwari ndi Mwari. Ende mukangozva kuti Mwari hapana chavanofeila, hakuna chavanokunda. Ndipei zita riri pamusoro pezita raMwari. Ndipeiwo zita ramunofunga kuti kana kuti a spirit, tell me about a spirit that is more powerful than the spirit of God. Ndipeiwo. Just tell me a spirit yamunoziva imimi kuti no, spirit ningi it's even stronger than spirit yaMwari. Ndipeiwo spirit if you know one. Do we have a spirit that is a bigger spirit than the spirit of God? Do we have it? I don't think so. Mwari ndiwo mukuru pazvese. Kana madhimoni panotaurwa zita raMwari, they kneel down. Kana varoi chaivo chaivo vamunoziva kuti ningi anotori muroi, unomudza musa chimbotaura kuti Mwari zvakati. Because every mazita, they bow down to God. At the end of the day, they know kuti there is God. Hanzi nesoko ravo, Mwari anotaura nesoko ravo kuti every knee shall bow and every tongue shall confess that indeed you are the Lord. Kangani mchinzo varoi vachitaura kuti shuwa Mwari variko kumusoro kudenga. Kangani n'anga mchinzo dzichitaura kuti Mwari variko kumusoro kudenga. Because nevaipive zvakaipa, they know kuti God exists, God is there. Mwari ndiye mukuru pane zvese. Saka now, if God is bigger than each and everything on this earth, who now can come against God? Ndiani anokwanisa kuuya against God? If God is bigger than anything else, everything else pano pasi, anozouya chitini, what can you think can come against God? Nothing. Apana. Saka mira mudikani munhu, maybe probably you are dating the wrong person. Munhu wakudana naye hasiri ye munhu wako. Wako chaiye will come at the right time. Probably munhu waunaye iko zvino hasiri ye the right person. Saka uri kufila uri kuona sekuti you don't deserve love, because vari kuuya vakawanda vachiuya vachidarika vachiuya vachienda vachiuya vachidarika because havasiri ivo. They are not the right people in your life. The right person will come. Hazvina basa kuti unenge une makore mangani. Guys, I'm talking about children who are 65 years. Haven't we heard people saying kuti kune mukadzi ari kuchata ne 65 years? Because nguva ndeyedu isusu vanhu. Ndisi tinoseta pace. Ndisi tinoseta time. But kuna Mwari havaseti time. Mwari vanoita the impossible at 99 years. 99 years. Ari pakati pedu isusu vanhu, tiri isusu vanhu. Tinenge tichitaura kuti apera basa. Yangove chembere hariyofa nzirofa. Achazive kana period chaiyo hachaindi. Asi ndoda kuti muone kuti Mwari wamuri kuchemera muchiti ini zvinhu zvangu zvaguma muchidhauta ndiMwari vakaita sei. Vakarangarira umwe munhu pa 99 years. Ieje kuti inenge isina kana zino wani mumuromo. Vakati period, vakati ita mwana. Sarah had the child at 99 years. Dei yanga iri generation yanhasi. Dei Sarah ari kuitwa pati. Dei ari kusekwa achitukwa left right center. Kunzi sijembere razvara, sijembere ngariende kumusharo kuya vana nhova, sijembere ngariende rakadai so. Because we don't understand the work of God, how God operates. Hati understand kuti Mwari anoshanda sei. Kwatiri tikuona zvinhu nemaziso enyama. But behind those eyes, there are spiritual things that happens. Dei Saranga ari kurama munguva yanhasika chaimunzwira tsitsi. Nokuti akadai akachinyogwa pose pose. Ingadei achipostwa pese pese. Ingadei ari joke pese pese. Kunzi kuita mwana chachembera kudai. But that was the plan of God. And who can change the plan of God? That was the plan of God to say kuti uyu ndichamupa mwana 99 years. And indeed it happened. Eitanga isusu nhasi takutoda kuchinja zvinhu zvaMwari. Zvanga zviri muplan yaMwari tozvichinja. That is exactly what we are doing today. God has plans noupenyu hwedu. We want to try and change the plans of God dziri paupenyu hwedu. Tichisadza tiri kuda isusu. So in the end it's not working. In the end kana Mwari vakaramba vakabatisisa, tinoramba tichiti Mwari vari havasi kundidaira. I don't deserve this. Vari kudai. Guys, mugare makaziva. Mwari vane chinangwa, Mwari vane nguva yavo. Ipai nguva uyu, nguva yaMwari nguva yavo. Never mind about, I know kuti mazuva tikurama mumazuva epressure.
tikurarama mazuva epressure ekuti tikasangana nemunhu tinobvunza mibvunzo isingabvunziki. Ukurogwa rini? Tikasangana nevanhu iko zvino tinobvunza mibvunzo isingabvunziki because takadzidza tese. Handika tave ma40s. Uri kuita mwana rini? Kuri kuregere kuita mwana. Mibvunzo inenge isingagoni kupindurika. But ndiyo mibvunzo yatinobvunza isusu kune vamwe vanhu iyoyo. So in the process, thank you for understanding my kiki. In the process now, people ends up, vakuti mwana hakuna mwana wasikundinzwa because we are putting pressure on them. We are putting pressure on them. Saka muchavaka rini? Muchatenga stand rini? The fact yekuti iwe nguva yako yanga yakwana Mwari vangu ane plan yekuti utenge stand at 23. Kune mumwe ane plan, Mwari vane plan yake kuti uyo chatenga iyi stand iwe at 60. Kwese kungovaka nditi atanga neapedzisira kwese kungovaka nditi plani yaMwari. Okay, pin at this one. Why should it take that long? Other people get these things easily. Inga one. Why should another person have to suffer and cry to get the same thing that other people get without even asking? Charity, what is my name? Ndonzani Charity. Ndinonzi Melly. You are Charity. Tina Ann. Tina Betty. Say it is na kunzivana Betty tese. I want you to understand Charity. Nene vamaroda kubvunza kubatsikana mu comment section. Why tisina kungonzivana Betty tese? Ko why tisina kungofanana kungobuda kungosikwa takafanana tese tangoita mhinombe tese? Why? Because Mwari vanoita zvavanoda panguva yavo nemunhu wavo. No one can question God. We can't question God. Charity, takatosiyana. Saka chauri kuda iwewe uchachiwana nenguva yako. Umwe munhu akatichiwana kudhara ndokusiyana. Zvigumwe zvedu chezvo izvo zvina kufanana. Kune chihombe ndechipi ichi, koita ichi chinotevera ichi, koita ichi kwozopedzisira izi. Ndiwo anenge ari marongero aMwari Charity, and we can't question God kuti why. That's why uri iwe ini ndiri ini takatosiyana. Saka ukaunderstanda izvozvo zvichagona kubatsira Charity paupenyu. We are all, thank you Anna. We are all different and we are destined for different things and different purposes. Thank you. That's why we are not all pastors. That's why we are not all lawyers. Makaenda kuchikoro mese nemunhu akanga achita number 1 kubva grade 1 kugresa achira mabhuku. But right now ari kushanda pamatoilet pakudza naye kuti kugweru. Iwewe usina kana kuita form 6 uri kushanda uri mumeno utori muoffice wakasunga tai. Ndokusiyana kwemadestiny edu ikoko. Titori nemadestiny akasiyana ufunge. Zvose zvinononoka. Charity zvinotononoka ufunge. Mwari vanoplana nenguva yavo. I hope you are answered. Whatever that is happening in your life, Charity, I just pray kuti Mwari vaspeed the process. Mwari ngavaspeed the process. Ubate zvauri kusuvira nguva ichiripo. I see kuti you are now doubting God and you are hating and there's something that is happening chawatamburira kuwana chisiri kubatika. I just pray kuti Mwari maskata naside marangarirawo Charity Mwari. I don't know whether it's a name or not. Rangarirawo mwana uyu Charity Mwari. Zvaari kusuvira nemwoyo wake, zvaari kufunga kuti hazviitiki, zvaari kufunga kuti Mwari mune favor, zvaari kufunga kuti Mwari makamuteerera your back against Mwari. Ndaikumbira kuti dei mangozadzikisa, musape Satan mukana wekuti vana vakuquestionei. Don't give the devil a room kuti vana vakuquestionei. Right. Tuenderera mberi. Paupenyu hwedu guys. Ndambotaura nyaya yekumaropafadza aya ari kutaurwa naCharity pekutanga. Ndikati mamwe acho mablessings ndisu vana Jona. Wanzi inda kuNinevha. Iwe Bhodho wakananga kuTashishi. Uri kutiza. Because kwauri kutizira uri kufunga kuti ndokune nani ndokune juice. Takudzokera patiri upenyu hwatiri kurarama nhasi. Let's refer. Upenyu hwatiri kurarama nhasi. What is your take? I don't talk about nyaya domestic Bobo. Wrong timing. Bobo, wrong timing and wrong page. Right. Tadzoka back panyaya iyi. Guys, do you know kuti vazhinji venyu muri kufamba makabata that blessing renyu mukati memaoko enyu?
Your blessing, you are with it. Wakaibata ndiwe. Uri kufamba nayo. But you cannot unlock it because of certain reasons. Tadzokera panambo tanga tanga pai pai. Tanga pai pai. Wakafamba uri kufamba auzivi kuti wakagara pamusoro pegold. Ugere pamusoro pedestiny yako. Ugere pamusoro life yako. Ugere pamusoro blessing yako. But you don't know that you are sitting on top upon your blessings. Why am I saying this, guys? Vamwe venyu makaropafadzwa zvekuenda. You are blessed beyond measure. You are blessed zvekutodaro. Zvekutodaro. Chinhu chidiki diki chikuita tisa unlock, titadze kuunlock the gates of heavens kuti tione zvatiri kutsvaga izvi. Takazara neruvengo. Ruvengo unenge uchita zvina basa. Ruvengo kuzara uzere neruvengo mauri zvokuti kana wakagara pasi kudai kuona nhinga chifura paunonzwa kumuvenga akaisa komenda paunonzwa kumuvenga, you are looking. Mwari vari kuda kuti ubvise ruvengo irworwo chete uone kuti zvina zvikuindiri here. Une godo, uri munhu akazara negodo, haugoni kufara nemunhu anenge aitawo chinhu chake, haugoni kucelebrata nevanhu vanenge vauya kuzokushayawo maachievements ako newe, unonzwa godo mukati mako. You can never unlock your blessings kana uri munhu akadaro. Tizere nemakuhwa ekuti nyaya dzevanhu tinodzida. Tinomuka makuseni, todzimukira, todziswerera, todzivatira. How can God unlock blessings takadaro? How can God unlock blessings takadaro? Takagara pamusoro blessings edu. Mwari vari kungoti tanga wabvisa katende keguwaka. Tanga wabvisa katende kehuro yaka. Tinoroya tichifamba. Dei wanga wabvisa katende kekuvenga aka. Unoti ndikuzarurire here. Uchaona blessing richisumudzwa. Vamwe vedu chihure chaicho. Cheating chaiyo kuchita uchiti handisi kubatwa, hazvisi kuonekwa. Asi une nguva uchitsvaga zvari kutsvaga hazvisi kudibira. Saka kana kuti uri kudhila ungavanzira isusu. Tingavanzirana tese pano guys pano pasi. But one thing that we cannot do, we cannot hide away from God. No matter tikanozviitira papi pasina anotiona, but there's only one person who sees zvakavanzika. Zviri deeper than the sea. Kune munhu anoona. Aiwa ndiri kuchita handisi kubatwa sandambobatwa inini. But God is seeing you. Mwari vari kuona. Then at the end, zvinhu hazvichafambi zvakanaka. Because wakaloka wega, you are looking. Ndakambokudzai, let me tell you a story. Kune vasina mboidzwa, vamwe vakabhoidzwa story ishi. Pane mukadzi akashungurudzwa nemurume wake zvekuti, akanetswa nemurume wake zvekuti, murume akamuabhisa akamuhurira akadii. Sezvinongoita varume vazhinji vari kumazuva ano. Mukadzi akasvika pakurwadziwa, akarwadziwa, akasvika pakupinda mustroke nenyaya yemurume wake. Apinda mustroke yemurume wake, murume akazorealiza mukadzi ave mustroke kuti eish, I caused this stroke yemukadzi wangu. Murume akaenda pana Mwari akanochema akati, Mwari, I caused this, mukadzi wangu ndomuda. Ndaifunga kuti ndiri kuita zvekuita vamwe varume vese. Little did I know kuti ndakonzeresa rufu. Akanochema ari one mucloset yake. Akanamata akati, Mwari, kubva nhasi chindibatsira nditendeuke ndichengete mudzimai wangu. Ndindakaisa mudzimai wangu muwheelchair. And zvechokwadi murume uyu kept his promise. Akapinda aichengeta mukadzi wake, ndiye anga ava kuita avakera wemukadzi wake. Zvisinei kuchipatara kwakuna physio kwaienda. Physiotherapist aingomudza kuti I'm failing to understand kuti why by now usati wagona kufamba, because time yawagara ari muwheelchair nephysio yatiri kuita ungadiwa kufamba, but mukadzi uyu anga asingafambi, anga asingabudi muwheelchair. One day mukadzi uyu aiti ndinonamata, handitika one day kunonzi kwakaita crusade, kwaita crusade, ndobva aenda crusade nevamwe achinotsvaga kunamatirwa iyo nyaya yekumemuwheelchair maanga ari. Aenda crusade muyamya vanhu vachi kwakaparidzwa soko, kwaparidzwa nyaya yekuregerera. That was the message for that day. Handiti kuri iri message yekuregerera that day iroro. After that vafundisi zvavanongoita vakati vari kurwara daunamatirwa visanda maprayers uyai. Mai vakasundwa newheelchair vakaenda kumberi. Vaenda kumberi, munhu akanamatira vanhu vese asvika pana mai vakati, mama, you don't even need my prayers. Ndimi makabata healing yenyu. Mai vakati, healing, ndakabata healing. Zvikanzi makabata healing yenyu, ndimi makabata healing yenyu. Mama, regererai nhasi musimuke. Ndimi makabata healing yenyu makaibata nekuda kwekuti hamuna kuregerera murume wenyu uyu. Hamuna here zvavakaitirwa nemurume zvavakatsamwira. Mai vaya vanga vagara makore vane bundu ravakaisa pamwoyo. Vachiti handiregereri, handifi ndakamuregerera.
chero zvakaita sei achandigesa. Hanzi vaitombozviitira zvekufixa murume kuti ngabvise because ndiye akandisa munomu nenyaya yedepression ndikapesana ita stroke. Pastor vakati handina prayer ndokupai mama, ndimi makabata key yehealing yenyu, regerai murume wenyu munosumuka. Hanzi pastor akati ndingangonamata nemi kuti ndikubatsirei mweya kuti muve nemweya wekuregerera. Hanzi vakati vachipedza kunamatira ipapo mai vakanzi mamuregera, vakati kubva pasi pemwoyo wangu murume wangu ndamuregerera, vakachema. Handika kwai pastor, kwanzi vakabva vangoti kungoita sokuti gumbo ravo kungoita rangonzi gwi kudai, ndobva vangoita kunge tsinga dzakufamba vakatosimuka kudai, vakabva papai vatofamba. Ndio mamwe vamunozotanzi kwai vanhu zvastage zvadini, this was not staged. Anomaona vanga vakagarira healing yavo nenyaya yekusaregerera. Physiotherapist achigwa navo every day, mari ichiperera kwaphysiotherapist every day, asi vasingafambi, asi varivo vakagara pamusoro pehealing yavo nenyaya yekuti vanga singaregereri murume wavo nekuda kuzvinhu zvekuti akandisa muuche, ndiye aindihurira kusvika rapinda mudepression. You get what I'm saying? Ndosaka ndiri kuti sometimes zvimwe zvinhu hatikwanisi kuti tiregerere. Ndosaka tiri kuramba tichingori patiri, hatikwanisi kuti tiregerese certain behaviors, but tinoramba tichingori panzvimbo imwe chete. Pane vanhu vekuti nhasi anenge achichema every night, anochemera Mwari, Mwari wangu ndiyambutsewo pakati, Mwari wangu ndiyambutsei pakati. Asi achipedza kuyambuka, kune vanhu vakadaro guys, iwo kana uripo unozviziva. Munhu wekuti akasvika pavanhu, munhu iye cannot resist pressure. What am I saying? Munhu iye akauya pasocial media nhasi akawana paine juicy rameli riri kutaurwa, she can't resist to put her nasty comments. But abva kunokumbira mari 10 minutes ago kuti Mwari ndibatsirei ndoda kuyambuka, akatonzwa sekuti denga riri kuzaruka panga achinamata, but anohakira too much. Angoti rega ndimbovhura Facebook, anosangana atopinda tokanganwa, watokanganwa pawabva wakagarira zvinhu zvauri kuda nenyaya yezvinhu zvidiki, certain habits, certain behaviors dzatofanirwa kuti timbobvisa patiriso kuti zvinhu zvedu zviendeke. Titori nemabehavior itori kahabit katikari matiri. Ndakambokudzai ndikati vanhu vari hating, people that are hating finds pleasure in hating other people as well. People that are hate finds pleasure in hating other people. Munhu ari happy, munhu ane happiness guys, munhu amuka makuseni andika whether adya nevegetable nesadza asimba make ari happy, munhu iyeye haumbofi. Unongoona rufaro chete, unotoona face yake ichiglow. Adya nesadza rake nemaveji asina mafuta, face yake inenge ichingoglow because she's got a pure heart, ari happy. Zvokuti sadza izvi material things, zvesadza nemuriwo material things, mukati memwoyo wake ari happy. Koita vanhu vasiri happy, ndivana mela. Uri kudrive mota yakanaka yawaburuka, ndine fat bank account, sorry I'm not saying ndine fat bank account, ndikupa example handika, and I'm not saying ndine mota yakanaka, ndikupa example. Ndine mota yakanaka, ndiri kuburuka mota yangu, but handina peace. What do I do? Ndasangana namambo ari kuzvinyorerawo zvanyorera apa, ndatoenda kuda kunorituka mamboyi, what is this chaatonyora, ndakuti I don't even know him, ndakutoenda kunoataka. Can you see what is happening here? I have everything zvamunodesire imimi nemasenye nyama, but mukati handina peace. Ndoda kubvunzai, be honest with yourselves guys, what do you prefer to have, peace kana kuti material things? What do you prefer to have, your peace of mind kana kuti wofamba hako neRange Rover asi mumwoyo mako usina peace kuti anytime unogona kurovera neRange Rover iyoyo? I would prefer peace. Ndaona vanhu vakawanda guys vane mari yekutodaro, mari yekutodaro yekuti vanovata pekuti unoti panovatwa nemunhu here apa, ukapinda mabedroom maunozvibvunza kuti izvo asi muchabuda president remunomu, but time yekuti imimi murume mukuku makuenda kunovata, iye anenge achimuka achitaura kuti maiwe nhamo yangu yatanga, havavati because it's either ane vanhu vari behind him vari kumuita zvekutodaro varikuda kumuuraya, kana kuti pane zvaakabata. Thank you 99 stars Susan, zvaakabata zvokuti paanongovata zvinhu zva zvakutanga kuuya manje zvakuda zvakawanda wanda, mari haichanakidzi kudya, upfumi hwese vayo hachahuoni. Pane movie ranoda kuti kana muchikwanisa, it's a bit dark as in like bedroom, ndinobudisa bedroom scenes tereki, but kupedzisira
kuend kwefilm iroro ndakaita lesson. I'm like kaita lesson cap because ini pane everything guys. Kazhinji kacho ndosati pane lesson rutsi, pane lesson here kana pana lesson. That's why I just don't follow any groups or most groups or zvimwe zvinhu zvisina lesson and follow. That's me. I told myself kuti ndakaguma follow kudhara ipa ndichafollow andibati chisina chinonzitsa andibati. Ndoda kuti mine ndinoona kanzi fatal attraction. In special attraction ndizvo fatal attraction rakaitwa South Africa iri latest riri kubuda kabuda part 2 yachona. Part 2 ndokwari kuperera ndika after the judge has anga ine mansion yaityisa ine zvese everything, he had everything but pakupedzisira arimo mansion imomo anga asina peace. Arimo mansion anga ane mukadzi anga achibuda chinda kunohura nepasaidi, murume achinohura nepasaidi, vanga vasina peace mumba mavo. Fatal seduction. Thank you Lorraine. Fatal gaindipine vada unoona munoriona. Fatal seduction. Mukadzi aibuda achienda kunohura akadai, murume achibuda achinda, but they had everything. There was no reason for mukadzi kuti aende kunohura. They had everything. There was no reason kuti murume aende kunohura, but they had no peace. Ku Netflix, yes. They had no peace mumba mavo. Vanga vasina peace zvachose. Vakasvika pakutourayana vakadaro. Vasina peace. But vanga vane kunzoku vanhu vaivaemva, vaitotyisa because vanga vari vane tunhu twavo. Saka all that glitters, guys, are not gold. All that glitters is not gold. Peace is very important. Peace is very important in our lives. Kunevava vasikana, I always tell you, unomuka makuseni, unotobhomutswa kuri nyasha dzamwari. Munozati kumuka uku atifoseredzi, guys, kuti toda kumuka chete toda kumuka. Kuna anenge abvumira kuti timuke makuseni. Abvumira ke muridzi woupenyu kuti ndoda kuti umuke makuseni, uite life yako. Andimaona womuka woita life yako zvakanaka. Instead yekuti tispend a day doing fruitful things, tichitenda Mwari, tichiita zvinhu zvakanaka kune towards each other, uri kumuka Mwari. Your purpose in life is to wake up in the morning and go and check kuti nasi kwapostwa ani, nasi tukutuka ani. Come on, like really, guys? Like really? Your purpose, kumuka kwako makuseni, uchimuka makuseni haisi accident. Uchimuka makuseni haisi control yako iwe kuti uti ndakapenga ndindazvimutsa makuseni. Kune avhumidza kuti umuke makuseni because there is a purpose. Pane purpose, there should be a purpose behind. What is your purpose? What is your purpose? What is your purpose? Kuti ndatomuka makuseni nasi vanondiona, nasi ndoda kunopedzera nhingi. Like really, guys? Ndoda kunopedzera nhingi nasi. Come on, I'm just here, guys. Kungokuonesa, I'm not controlling you. I am not telling you what to do with your Facebooks. I'm not telling you what to do with your Instagrams or your TikTok. I'm just trying to open your eyes. And that is my mission. I'm asking a question, and that what is your mission? This is my mission. This is my mission. To come and tell you, that is part of my mission. Titori mission, pacheja ngitori mission yemuvanhu. Mission yangu iri muvanhu. Mission yangu iri muvanhu. How I do it, how I help people, you ask me in the new handizivi. I don't know. Handizivi, but what I know is somewhere pane zvinongoitika. I don't know. Guys, it is the truth. Sometimes zvinoitika nesina zviplana. Nesina zviplana, but it happens. Zvinongoitika. Because inini ndiri purpose yaMwari. Purpose yangu, I believe ndakambopindawo muchikepe cheTashishi. Ndichida kutiza kwenda kuTashishi. Guys, ndakapinda muchikepe cheTashishi ndichida kutiza the purpose of God. I told you my history, guys, that I've always ndakakura kumba kwedu vanhu vanga vari vechechi. Vanhu vanga vari chechi, ndaikanga ndatiza ndiri one munhu akanga akapanduka, black sheep of the family. Nichinzi inda uku kunini ndaitiza ndichinda kuTashishi. Inda kuchechi kundaitiza ndichinda kumafaro. Inda kuchechi kundaitiza ndichinda kuBhawa. I was running away from the purpose of God. Mwari vakati, okay, the time will come.
nguva yaMwari iya ndikaita kunge ndopenga ndikaita kunge munhu asina kukwana ndikadii but in the midst of zvizvo ndakaita kunge munhu asina kukwana handina kufa guys. I could have been dead but Mwari vaindiprotecta. Ndakambokuudzai, it's not something new chamuri kunzwa. Mwari vakangondiprotecta still in the midst of all that. Vakati ungapenga uchadini asi haufi. Ndikakura ndikaramba ndiripo. Mwari vakati nguva yangu ichakwana, ndichakushandisa zvandoda. Yakazongokwana. Ukazongomedzwa nehove. Ukazongodzokera uku. Kwakanga uchitiza after how many years guys? After how many years? Zvanambokudza kuti time haina basa inomezhwa nesu vanhu. Zvamubvunzwa nemwana uyawo kuti why after ndanamata ndatambura ndawa mwachiona isi. To me, I only found out my mission. Yes. Ndatochembera. Ndopata takaona kuti mission yangu ininika is to do this. Kudai. Even ndisingadi, ndichitotona handidi, something just happens. I don't know kuti zvinofamba sei. Atimaona. So, panoti tiri vanhu venyama guys, tinotadza. But sometimes tisingatodi kutadza. Tinohakira, tisingatodi kuhakira because we are not perfect. We are not perfect. We are not perfect. Tiri vanhu ukaona munhu anoti ndiri perfect munhu yeka asana mbomuona guys. Are you perfect here mese? Are you perfect? Tipeyo vari perfect tokumbura musumudze maoko. Vatsvene tokumbura musumudze maoko. Tikuoneiwo, tikuziveyo, titeverewo, mutidzidzisewo, mutipewo matips kuti muri kuzvigona sei. Muripo here vatsvene? Bhaibheri rakataura kuti all have sinned and fall short of the glory of God. No one is perfect, but we seek to be righteous in front of God. Tinovavarira kuita zvakanaka. Tiri vatadzi tese tinovavarira kuita zvakanaka. Tese tiri vatadzi. Ndambokuudza tese tiri vahakiri. Tese tiri vatadzi. Ukaona uchiri kukweshena mumwe munhu kuti hanzi uyu anozodai so unofanira kurarama nzira yakadai so, hakuna munhu ari perfect. Kana uchida kuona munhu ari perfect, umba wako umisa apa. Ndiye anenge ari perfect. Kana kaumbwa naMwari, we are not all perfect tese. Ndakambokuudzai, remember ndichikuudzai chiti guys, the fact yekuti ndinouya pano ndichitaura zvandotaura ndichikuudzai, ini dzimwe nguva ndakatotumwa nemweya waMwari ndichitokuudzai, taurai zvandotaura, musateerere zvandoita. Ndakambokuudzai ndikati listen to what I say. Kana zvine musoro torai, kana zvisina rasai. Don't follow what I do. Ndakambokuudzai ndikati nokuti ndiri munhu wenyama ndinorasika, ndofuma ndakahakira, ndofuma ndakatuka, ndofuma ndakaroya, ndofuma ndakahura, ndofuma ndakatadza nechimwe chivi. Then ndachona I would drag you out all along kugehena. Ndakakuudzai torai masoko andinotaura akanaka, anenge asina kunaka isiyai, nokuti ndiri munhu wenyama tese pano pasi. Ndichandodonha ndikakuti ndichafamba ndichidodonha guys, ndichange muchindimutsa, ndichidonha muchindimutsa, muchindituka, tokondinya futi, ndodonha futi, mondituka sireki, mondituka gozi tokudai, mondimutsa futi, tofamba futi. Ndakambokuudzai kumasuro ndikati ndo chinoitika nokuti handigoni kufamba ndiri straight, ndiri munhu wenyama. Ndakatomirawo kufa sezvamakaita imimi. Ndinotomirawo kurwara sezvamunongoitawo imimi. Ndinotoendawo kutoileti zvamunongoita imimi. Ndiri munhu wenyama. Saka paupenyu hwedu guys, mablessings takagarira kudai. Tinawo mazhinji tigere. Takagarira. Ndakambokuudzai ndikati kazhinji mazuva ndikutaura kuti by all means patinotaura ndisarefer zvimwe zvinhu kwandiri, but I end up referring. Ndakambokuudzai ndikati guys, munoziva kuti ndinodemba makore esa ndakaita 4 years wasted life, 4 wasted years ndikunzenge kuti ndingadei ndakave kumwe. Ndogara ndichikuudzai kuti ndingadei ndakaenda kumwe kwokutodaro, but I wasted years. Nezvinhu zvisina kana mbofira zvakandipa chingwa patebhu kumba kwangu. Nezvinhu zvandisingazivi kuti zvakabva nekuzvishinda, nenyaya yekuhakira, nenyaya yepeer pressure, kufara, kuti ndapinda pane vamwe so ngati kunakidza flesh guys, tichaedza kunakidza mweya, muridzi wemweya. Toko ndakangokumirirana nhasi, tichaedza kunyofadza muridzi wemweya, takafadza nyama. And what did it lead us to? Nothing. So ndakabuda ndisina kana chinhu, ndakabuda ndisina, the only thing ndakabuda nacho, ndakabuda nevavengi guys, ndakabuda nevavengi.
Onai flop yacho. Onai flop yacho. Ndoinonzi biggest flop kai. Waita mukana kusangana nevanhu instead yekuti kuti ndakabuda nevavengi. Ndoinonzi the biggest failure. The biggest failure in life. But anyway, ndakati Mwari ndiri munhu zvinoitika. I only found out my purpose later. Because dzimwe ndichitaura nevanhu dzimwe counseling dzanombopa vanhu soka uchitoona munhu achitoti SIS MELLY mandibatsira achidzoka ndomboti but Mwari zvandotaura ndozviwanepi tombozvibvunza kuti but zvandotaura Mwari ndenda zviwanepi chiuka ndichidzokorora ndichiseka pa ndogona tadza kuzvidzokorora but kana munhu akauya tave one on one takutaura ndotadzoshaya kuti zvona ndichitaura zvanga zvibva kupi saka zvandotaura apa zvatoita chinja saka zvatobatsira family saka zvatobatsira murume nemukadzi saka vatobatsirikana apa sometimes ndikutaura chiudza family ka murume nemukadzi ka handika vari my sister maita wana chitokufunga nhasi kuti ko muripi ndichitobatsira vamwe vanhu ka murume nemukadzi ka ndinenge ndichitori nesame problem yakadaro pandotadza kuzvibatsira inini and it's happening vanotouya same problem aniziva kuti nditori nayo kai nditodhila nayo kai nditoinamatsa nezvayo kai but ndinobatsira mabatsirikana mangwana anodzoka vese murume nemukadzi achienda ati SIS MELLY thank you very much mufunge mbedu kuti tave right but inini I can't ndina ayo yoyo yavo I can't put that I cannot do that into my life, but I'm ministering to other people kuti dai madai but I can't do that to myself. Yangu life ndotadza kuzvita izvo zvandaudza vamwe izvozvo. So you end up not knowing kuti Mwari but why zvambobvunzwa nemwana waya kuti you are hitting hardcore to the core center nerves of most of us. Thank you Simba, thank you. Utadza kuzviziva kuti but Mwari why ndikubatsira vamwe but ndinakwanisi kuzvibatsira but ndiyo same problem kai ndakutoenda kuno mumwe kuti chaona ndinambudziko rakadai ndopaita sei andoona but answer ndinayo ndakatomboipa mumwe munhu nezuro but inini ndikunobvunzawo because nditori neconfusion chaiyo I don't know how it saka vazhinji vedu ka let's know our purpose in life. Purpose yedu ndechi asi along those that route along that road yatiri kufamba nemapurposes edu andimaona musakangano guys ndakudza ndikati dombo rega richanongwa nemunhu richatema kwauri richananga kwauri rinonangiswa kwauri fumo rega rinokandwa kusaidi kwako museve woga unouya kusaidi kwako futi yega inozokukuta but inombonangiswa kusaidi kwako unenge uri target because you are shaking the kingdom of the devil and he won't like it. So vese vari kusaidi the moment you choose light, guys, and garai makazviziva, the moment you say today I'm choosing light, darkness yes, it will come onto you. Ichakuvinga zvisingaiti. Anmona, ichakuvinga zvisingaiti. Darkness yes will come for you. Kuti vazame kukuisira pasi because watanga hondo nevekwa Satan. They will bring mashoko ekwa Satan. Vachakupa mashoko road, street. Do want to chikandre kuti you cannot answer back sometimes because watanga wondo. Saka kana ukachoose road yoyo, it's a difficult road. But it's worth it in the end. Variko vakamboti bejera guys. Vakatiti England hamuipindi vana Melly muchindepi hamuipindi. Imi muri South Africa ndoko amunotonga uko amotaitonga tiri Cyril Ramaphosa here hamufi makaipinda ini zvamundotaura sefanika because wandinovimba naye ndomuziva kana ndave ndega panguva yangu ndoziva zvandoita ndikangotaura kuti ndoipinda ndichaipinda makatarisa mirai muone vanhu vakati majokes musa ndakapinda ndikati ndakudza kuti ndichaipinda muchiona ndakamupinda ndikakudzai kuti ndaive neplan yangu yandaive nayo ndakakudzai guys but the plan changed. How? You ask me really, I don't know. Handizivi. I've learned kuti andifanga kuita daro naMwari. Ini wandotrust Mwari andifanga kuita daro naye. Ndinochangotevererawo zvaanenge angoronga kana akaronga unondiwisira mugomba ndikoko. Asi chandoziva Mwari will never take you to places where you are not going to be comfortable. God will always take you because it will be a big transition inenge yakuitika. A very big transition. But God always has the plan. Mwari vane chinango MuHupenyu. And chinango cha Mwari, no matter what in life, unozongochiona chete. I'm starting to see chinango cha Mwari mukati MuHupenyu wangu. Kuti inini ndingori mushandiro wevanhu. That's my mission. Inini ndingori mushandiro wevanhu. Inini ndakangouya kuzoporesa imwe mweya inorwadziwa.
inini Mwari vanongondishandisa kuti ndiponese mweya, Mwari vanoshandisira kuti ndibatsirewo pamwewo dzimwe nguva vanenge vakaremerwa, vamwe vanenge vasina panguva. Ndiyo misheni yangu iyoyo, ndiyo misheni yangu iyoyo. Zvimwe zvisi zvandakaita kana zvimwe zvisi zvandaiita, that was not my mission. Yaitori mistake hombe, aitove Satani aitondikondrola left right center kuti ndinde kusaidi kwake. Unfortunately, ndakazoinda kwangu kune mission yangu. Guys, I want you to find your mission today. Tikurarama masiku ekupedzisira. Nyika nekuguma kwayo zvichapfuura, asi the word of God will never pass. Richaramba riripo nekusingaperi. Tikutaura nezvezita wanda totaura kuti madhimoni chaicho kuti takataura zita raJesu panapa they shake. Nga chaicho dzinotaura kuti Mwari ariko, ndo zita ratinotaura nezvaro, kwete rimwe zita. Ukaona wakapinda pawakapinda ukabuda usina kufa, uzoti Mwari vanewe une mission. What is your mission in life? Ngadi wakafira murumu imomo asi wakabuda because you've got a mission. Wakarambwa nemurume ukasiwa uri pazero usina kana pekutangira, murume akutsvinyira sembwa akakanda panze pasara usina kana chinhu, but nhasi you are there, uripo uri kurarama, uri kuenda. There is a mission. What is your mission? Wakarambwa uchinzi ibvai rizingomwa ari zvari ngaribve pano tomudii munhu akadla chibereko chakaiswa mufiriji hure iri. You are there, hauna kufa, uri kurarama, uripo wakatorikavha. There is a purpose, une purpose in your life. Muzita rakaiswa mubhodhoro kai uchatambura iwe, ende zvochokwadi wakambotambura kutambura chako chokuti naye Mwari ndakaurayani, ndakapara mhosva yei, kutambura zvokutotambura zvezvo kwamaitamburai uchiti hazvizvi zvakaita, haufi wakadai, zita rako wakaiswa pongo wakaiswapo uchinzi hazvizvi zvakaita, but zvakasununguka, uri umwe munhu mupenyu. You are now somewhere in life zvawanga usingafungiri because unoziva hondo dzinenge dzichibira nekumusha kwenyu. There was a purpose in life. What is your purpose? What is your purpose? Ndakudzai ndikati kuva nhasi, ndikati Sunday yanhasi, imboendai imbonoregerera. You know the area yakunetsikana nayo wega. Chimboenda unoregerera waunofunga kuti haregerereki. Chimboenda unogadzirisa unopaziva. Iwe haufanirwi kuti uudzwe nemunhu life history yako ndounoisiva, asi hauna kupagadzirisa, wakangopasiya pari ukati hapana basa apa. Go and fix ipapo, uzodzoka nerimwe remadei takakangana kuti ndauyawo netestimony yangu, pane mumwe musi wesandisiwa makataura zvakati, I went back and did this, andika this is what is happening into my life. Koita vakawanda vane machild tumors avakaita vachikura. You can see vanhu, guys, from what they do, how they act, behavior yavo, kuti munhu ane maissues. Tinongozozviziva pakupedzisira ndi tozongozviona, totozvitaura kuti pane maissues apa, this is not normal, pane maissues. Tozoona pamberi apo kana zvambobata, hanti munozotaura, tinotaura kama issues edu kana zvatibata, totaura kuti zvidai, handiona. After tataura, after tachema, handika what the most important question will be, now that you have said it to people, now that wazvifotaura zviri kukubata, zviri kurwadza everyday, zviri kuita kuti tizive kuti behavior yako iri kubva apa, what are you going to do? It's $1 million question now. Hazvimbe tsirikuya pane ndokuziva kuti guys ndakakura zvakaoma inini, guys ndakakura ndichidaiso kadaiso, ndosaka mchona ndichituka vanhu everyday, ndosaka mchona ndine ruvengo, ndosaka mchona ndine godo, ndosaka mchona ndiri bitter. What am I going to do after telling you? I need to have a solution for me to be a better person. I cannot keep on being a better person every day. I can't keep being munhu akazara ruvengo every day. Now I know what I went through. Ndikuziva kuti zvakandibata, I go and seek help, because I want to live nevamwe zvakanaka. Ndoda kuraramawo murudo nevamwe, ndoda kuraramawo mumafaro. Yes, tinouya totaura, but after wataura wafila zviri nani, you need help. Go and find help. Vakawanda vane machildhood issues, akawanda asina kunge akabatwa akadii, and you see, ndakuzenga kuti hakuna ghost, guys, hakuna munhu ane dzakakwana, ane life akura zvakanaka achidla tiine bhekonomba kwakakura life yakanaka anoita ghost kuti kawanda akudzai. And it's the fact, and I still repeat on that one, hazviti. Ukona munhu anenge ane ghost rekutuka, kwete vaya vanoita zvokubasa, rekutuka vanhu rekudii, ane God pane life yake, ane maissues chete anawo, asina kuti anatswa mupenyu kana kuti kuadhiswa mupenyu.
Go and find help. You don't want to be a bitter person. You can get help. You can get help. Hakuna munhu, hakuna chinonzi hachiperi. Tsvaga rubatsiro. Be a better person. Be a better version of yourself. That's one prayer I don't matter every day. I want to be a better version of myself. Ndinozongoponyeka ndokanganisa ndodini but Mwari handisiyo zvandichida. Ndoda kuita a better version of myself every day. Chekupedzisira guys, block each and everything that takes you to hell. Chinhu chinokubvisa pana Mwari, chinhu chisingakupi rudo, chinhu chisingakupi zvinobatika mukati moupenyu hwako, chinhu chiripo kungokudisturba, kungokuparadza, kungokudini, you block. Block any negativity, block anything that disturbs your peace. There is no time to negotiate with the devil. No time to negotiate with the devil. You see a devil coming for you, block and run away with your life. Go and pray for those people. Don't be part and parcel of vanogarwa pasi pachirangano zvakaipa. Vanogara pasi pachirangano zvakaipa nezita rako. Nemastai vamwe vanhu. Run. Because vanenge vachigara pasi pachirangano zvakaipa nezita rako. Run. Chaunongoona kuti ichi chinondisa kuti ichi chimwari. Now you know you are supposed to be having a mission in life. Now you know kuti unogona kuvagarira pamusoro pema blessings ako. Don't keep on going back there kuIjipita. Usaramba uchidzokera kuIjipita. Ukaona wakuda kusangana nezvimwe zvinhu zvinokuisa kuIjipita, zvinokuita zvikutemta kuti ukomende zvisiri zvaro kuti upinde panyaya dzisiri idzo. Run with your life. Your life is much more important. Your peace is much more important than Facebook. Facebook app. Sezvakangoita Take a Lot, Mr. D, a Play Store. It's just an app that you can install and uninstall. Hanzi ukaona ruoko rwokurudyi richikuitisa zvakaipa every time, rigure. Ukaona futi ruoko rworuboshwe richikuita kuti utadze, rugure. Ukaona kuti kune certain pages, certain groups dziri kuita kuti ugare uri muzviri, ugare mumusoro wako wakatenderera uri munegative, chiza, run, block. Maintain your peace. Maintain your positive attitude. Stay away from negativity. Above all of you guys, you deserve happiness. All of you guys, zvichaita hapana chisingaiti, zvichaita. Take an example of me. Ndakatsvagira vanhu makosi pano. Makaona ndichitsvagira makosi pano, vanhu vakawana makosi pano, ndikapa vamwe makosi pano vachiuya. Ndisina kana shungu nezvekuya kunoku. Mozviziva imi, hapana chinyuwani. Ndakatopa vanhu makosi pano. Ndichiti pane here vakaita zveEnglish, uyai pano. Kudiwa vanhu. I was going to be the first one pazvakatanga. Ndakatotsvagira vamwe pano vakanga vachiya kuti ndichitotsvagira vanhu, ndichitofamba ndichitobvunza naye hamuna here makosi kuti mupe vanhu vangu. Ndisina kana dhiri nazvo. Nguva kana yakwana inenge yangokwana. Hazvina basa tinokwana uri mujere, hazvina basa tinokwana iri pai. Kana yangokwana nguva inongokwana. Saka ndinoda kuti mubate mubabatise ipapo. Zvisinei guys, handisi kuda kubatanidza nyaya idzi dzetu because pana mai vari panapa vane kanyaka kwavanoda kutaura neni, handika. So ndakukata, handika, ndobva ndadzoka. Kana ndakata ndikadzoka musaenda, then todzwa amai ava kuti vari kuda kutaura kuti chii, handika. Mukomborerwe guys, mukomborerwe. Ende zvakare garai pamunamato, garai pamabvi. Satani ari kujova seshumba, chero isiri shumba, but ari kujova, ari kutsvaga vekumedza, ari kutsvaga vekuparadza. Usawanikwa uri pakati peivavo vanhu ivavo. Don't be part and parcel of that. Maproblems etinawo tikunetsekana nokati muupenyu hwedu. It's only temporal. No situation is permanent guys. Zvichadarika. Muramba muripo. Musainda.